So song iyoyo manje zvandakazoita manje une pamuromo yacho ine kamwe kabhiti kamwe kanenge kanotambika so saka ndakabva ndakumbira Natasha ndikati Natasha ndokumbira kuti chi kungotigadzirirawo kavhidhiyo Natasha Nyemba asi ndiri kutotya neukaburitsa izvozvi nekuti kakazoenda kumaextremes hamuchakaona henyu obviously but hey ndomondiregerera zvamunoita imimi mudhara manje mandikudze tipi yamunoita munoposta kuri kuseni na7:30 momaswera muri offline musapinde muconversation munoposta musia zvakadaro handitika that's a very beautiful video in the song as well. Yeah, so 96 anenge aine tweets on 96 pana murume wakanaka manaka mudhara wamina yaana godo ini mudhara dai ndiri kuzimbabwe izvezvi dai ndichomukira kuofisi kwenyu ndichitsvaga basa every day iwo kanaona boys hapana nyizvinoenza sekuta bosa imagine kuita bosa unenge uchienda naye kumakulayo muchinzwa music bosa anenge achiudza kuti namba rakapenga here bro I bet kuti munhu zanda bosa kulayo amukutaura ndava penga alright but Isha, tell me something. Is he strict? Because we don't know, like, Isha is about social media. Is he a strict man? Boss wangu. Yeah. Takachokwa dini. Hai nangu andivanze kupindura. Wala bata wakadara. 96. Yeah man. Ndara ari strict era. Muno kuti era akasvika pamuri munota order. Yeah man, 100%. Pane panonyoreka here kuti 100% apa ndinyore kuti ari strict 100%. Mira maybe zvinosiyana. Reima ko kwauri iwewe mudharare sei? Anokuti aka last born here kana kuti ngoma ndiyo. Aiwa, good. Uri kuto. Saka awiti weimwe yaye. Aiwa. Twice mfano, think twice. Pana asati ane nguva. Mirira nguva. Chamwana kwa one day mdara asiri mumudi izvozvo. Asiri kunzwisisa. Bvunza manicure ndiyanyasondinzwisisa. Manicure kudzo zvaunoziya manicure ndosora taura futiwo. Pane shoko rakambofamba hanzi uri mutwini wa 96. Hanzi uri mutwini wa 96 lo. Vana Yanyaenda totsanangura. Kozona mese mune masaka ona. Mvana wangu unataka kuti konge matwins manje. Ndio mnauzia maveji reza magudo. Zvinya. Manicure ko kwauriwo mudharare sei? Ndara inini kwandirika munhu kuti haungofana ngobhayiza ketu vanoda kunyatsa kumuziva chikuti wapuhwa zvekuita ubva waenda nepamwe munozivana wakambobhayizawo here timondozowakisideki inini I think ndakatozovaudza kuti hapa makandiremera kozi ndakarisivha iko hako yangandiramiraninzi hanzi ndakazovaudza kuti makandiremera kozi kuona chigudo koiyo yakatozoita zvifambe bhoko ndoko yakatozoita kuti basa rifambe no masonga akutopinda zvinhu zvayo masonga ari kutobuda seari kubuda mangwana akatofambiswa nekoo iyoyo ndozva zvakanakira kuti munhu ukatamba nevanhu vakuru like ukatamba nechembere kamukutamba nechembere munowanikwa njere handisiri muchembere mutarisi
Abasira wanotaura. Abasira. Big shout out to Namwari Mtaris is also in the comment section. Big shout out to you. I also saw I think Dana Tinashe Junior. Big shout out to you. Maita pasa nokuya kuzotsigira. Kumana we are here. Nokuti ndine nyaya yakanakisa. Ini ndanga ndanzwa nerunyere kuti zvikangudo. My songs are Rema. Ari kubuda mangwana. Maibata. Ndikati zvechokwadi here zvikanzi pasa mudhara mutatu yakaunzira ndikukunyedera zvisineiwo pazongofamba umwari vamutarisi wabva adairo foni yangu zvikanzi ayo nyaya yamanzwa haisi yekunyeba inyaya yechokwadi. So totarisa matracks mangwani 2 mangwana kune 4 matracks. Kune song yanisha ari ega inonzi Mafaro, and tachiona video yacho izvozvo mani so na Rema. Song iyoyo yakanaka, yagara song yacho yakanaka zvechokwadi. Ndogona kuisa musoro wangu paline that is one of the best songs. kana pane munhu anoriska pasi panapa ndauyu uriona ndichi ndakazokudza inini hangu personal zvandechitaura zvandinyatsotaura zvinhu zvepasi pemwoyo because chinondipa confidence vanhu vacho vandoshanda navo. Ndonyatsozviziva kuti vanhu avo vanotogona. Kana uchida kuzonyatsoziva kuti kune vanhu vanogona umbonyatsoteerera masongs a96 wakadzikama wanzwa here pane song yaari kuimba yaari kubudisa zvinezvi mafirst lines acho hanzi tingacheme musodzi unozadza dhamu, hanzi mashoko anorwadza unge shamu. Saka iwe unofunga kuti kuine song yakadaro yokuti tinochema musodzi unozadza dhamu, mashoko anorwadza 96 nyatsotaura kuti inoti panoti ndizvo zvezvo ndikutaura ndizvo zvezvezvo. Saka unotadza kuita confidence here kuisa musoro wako patrack yechitima iwe uchiziva kuti munhu akaimba mashoko akadaro. So that song iyoyo yanisha yakagadzirwa inokubulawayo video yacho is one of the best videos that I've ever seen entirely. I promise you that kana ndikazoona izvo zvisiri izvo zvechokwadi mangwana ka undiblock and block unobara kuti bloka nyango izvozvo asi ndionozonzwa nokukumbira ruregerero kuti maitaura the other one yanisha yaari kuimba ndiyo yanenge aina Rema inonzi Hello Mwari, which is also my favorite. Naimwari song yanisha yakatotenderera ichitonzi Hello Mwari hapasina because vanhu vakagadzira video vakatoti Hello Mwari, iwo ndiwega wasara uchiti Naimwari muZimbabwe yese. Finish. But amana kana pane vanhu vari kutichengeta music yenyu iri kutichengeta mana, especially kune vanhu vanenge vari kunze kwenyika mudara. Kana makambofilo chinhu chinonzi homesickness. Kunyatsonzwa kuti panapa inini I want to be home. Nezvino I had the privilege yekuti ndandine show nezuro pakati pakashow kanga kemaZimbabweans ndara show yakangomaketwa in the 1 week but kwanga kuri paid kudai. MaZimbabweans came out kwanga kwakazara. Saka music yenyu amana ndinoda kuti ndikunyeperei. Hamusi kuziva zvamuri kuita, munoona ngemukufunga kuti muri kuzviita kuti mugoita mashows muZimbabwe, mugoita sei kuchedzi kune kwakati nepainternet, but hamusi kuziva impact yamuri kurova nayo kuvanhu vari kunze kwenyika. Ndara tikurarama munyika dzekuti ukasauya pasocial media unorova gore rese usina kutaura chishoma. Ukasaridza foni unopedza gore rese usina kutaura chishoma. Apa chirungu chinotemesa musoro mudara, chirungu chinorwadza. Ndaisati akangotaura zvatiri kutokuita ndo zvatatojaira zvozoswera ndataura kuti nechirungu 24/7 zvinenge zvisingadi, zvinozorwadza. Saka ndoda ndinge kutenda inini hangu ndakazvimiririra
nevamwe vasingarwadziwe. Of course pane vamwana namai isusu hedu tine namai vasingaroyi tinotenda. Tese king even mimi zvamuri kutiitira zvikuru ndofunga makaona ndatombonyera kufacebook page bye you're doing a lot nemama efforts atichitoona muchiisa bye muchinotaura navafana vaive kuSouth Africa naLimpopo boy zviya zvatingangoti yatongo icing on the cake but zvamunoita everyday zvokuexpose vana izvozvo muri kubata basi. Kuda kutoti mimi mutoti organizera show yedu timbonyatsoya ikoko tiri tega. Ndikudzifambira nyaya idzodzo mudaro. Ndoda kuti pamuri kunzi muri kuuya mese nemufana wenyu tinashe junior afana kuya nebhora rake rerugby ndoda kumuona. Ndatotinetsesa because ndotopowa screenshot baba. Tikuda kuti muye nashi yese ingouya timbonyatsonzwa zvakakwana ende palive show ndopamwe pamuri kupedzera. Kana paine genre yanga ine mahorrible performers hip hop neafro zvaisabuda vakomana tainzwa nonsense. Sorry vakomana vehip hop but vakomana hamugone kuperforma vakomana. Zvinhu zvakatanga tochinjwa manje takunzwawo Santa Afro ane bendi bendi rake ranamambokadzi ndichamukudhaya hamukudhaya but ndara ameno pane imwe nyaya futi yatachinesikana nayo senyika actually concern yenyika yese handiti like kuna Spain kune vanhu vefurniture kune mabuilders futi which means kana inini ndikaita room yangu nenge inoti yakakurisa munokwanisa kuuya motorera marenovations moidzora kana moikudza. Yes. Kana bhurugwa rutokana nechati hamuna zvamunokwanisa kuti izvai. Pane reaction yamusina kuona. Andikatika ndati mazipensako but nezuro ndakatodressa actually ndakatoinspire newe. I've got my little sister arikutodressa just like you. She feels inspired. She's saying Nanzi, right now I can freely walk mutown because pese pandinopfeka hembe dzandoti dzechisikana pakabhana basi kupfurika but waisa confidence mumwana wamai vangu. I've got a beautiful sister. Nisha wakaona picture yake. I've got a beautiful sister mudara. Dai pasina kuti ari taken ndakatitira tinashe junior plan but ndakadhava Okay. But thank you so much nekuinspire kwari kuti Anisha. Honestly ndakambokunzwa uchiexplaina uchibvunzwa kuti why do you dress like that? But no, I want kuti vanhu vanzwe zvandiri kuimba. I don't want people to look at me and see a sex object. You get what I mean? So I really appreciate that, kuti you are focusing on spreading the message, which is a positive message. Santa Wapindira. Right. Inini pandanga ndiri kuZimbabwe ukoko. Ndina DJ wangu ndakatanga kuridza naye hatichiri vapana kuma 15-17 years old. Achiita DJ wake. Pese pandakawina ma-awards angu ekuti dance radio presenter chichichi ndiye wandairidza naye iye. Okay. Anonzi DJ Costa. Ndiye head we-entertainment yepa-club zone izvo ndowandakasiyira. Okay. DJ Costa ndiye futi ari kuridza kuOlympus nekuZeus. Okay. Anenge anomborova mashows mahombe zvekudaro. Saka mudhara mufana wangu waita challenge yekuti because anga ajaira yeye kuti ndingochirera mwana. So now haachagone pane mamadhiri ekuti ndara hamukwanisi kuti Rayman yamunegotiata deal.
So I was always the one and I say anoenda kunonegotiate madeals iwayo. So it's becoming hard for him and now my gigs ake mashoma. Saka ndanga ndichikumbirisa kuti pamwe kunolauncha kana album rasenzi mupewo slot ako ndikukumbira. Okay. Anopedza nda. His name is DJ Quest. Anomuziya wesa kana Young Phantom. Aiwa saka tomba. Aneti chikumbiri watongoti bata mhanda matsipa ipapo but aiwa zviriko ngatitoita izvozvo ndandizvitiri pano. aiwa watogona aiwa no I think I'll do something. Thank you so much. Tomutangira musi wa22 Mati? Tomutangira musi wa22 November kwaKetting. Thank you so much Nda. Thank you so much. Handa kutenda nekutomu kana kwamaita kuti zvitange zvanzwiko pano kuchimbodza vanhu kuti mangwana kune moto unenge uripo. Rema, thank you so much my brother. Nekuvapo kwako uvepo hwako hwakakosha Young Phantom. Thank you nekusimbisa waiziya Manicure Rambo Shika Ndanzi mwana wamai Willow Entertainment machichaza 96 mangwana tentakawandira kuYouTube mwana wamai ko ndiwilo ira ndiwilo mdara Willow ari kupisa mazana hausi kuFacebook Willow uri kuziva zvavari kuita here kuFacebook vari kuvhura hombe kana vaona amai muri waona anowaketa ezvezvi vatoo serious vane tumwe twavari kuita twekudhakwa so twavanenge vakabata kanyati wakambosangana nato ndaona rimwe racho nhasi vanga vachizvidira nyati so amaiwe hapana muri kudhakwa ngura vanokanda rimwe futi aiwa Willow. Tikira to Sharon Dongo ndiye akana magifts akawandisa kupfura munhu wese nhasi wakapenga Sharon Dongo thank you Sharon wakaipa ari kudhika 96 anenge anokomborwa nemusic 96 maybe tineza tisiri kuziva mdara 96 tineza kuda kutaura here Sharon itora hama yangu man. Nice. Thank you. Anenge achipa 96 kuti azondipa iri cash. Yeah, man. You. Thank you so much. My roses, guys. I want to tell you. Give thanks to Manicure and my hits. Manicure my hits. Inino futi ndachida kungotaurawo pane pawataura paya uchi pane kamera pane makamera ari panei yeah. All right, thank you. Apa ndenye kuda noi. Saka zvadhako. All right, yanga ichinditira ini ndinanda kutoconfuse but ndinotry kungo ndachida kuti pane zvawataura paya zvandibata pawati iwewe pangoshingotaura nezvekuti semageto youth tinofana kuita kakuteerera chichi wazvona so even paiva patakatora Rema ipapa ndepekuti sure Rema anga achirira mumastreets zvekudaro but at the same time unonyatsoona kuti iye munhu wacho Rema wacho pache zvake anenge asati atomboredi kutambira kana kafemu kakaita saikako andizvona saka pamunozoona paya tichiita kunge kunashikuya kuyaka tinonyanyogona straight kushanda nemaartist ndekwekuti inini personally ndakatozviona kuti atirega risiro rinoendesa munhu kumberi but also there is the human side ngoti munhu anofanira kunge angonyasori munhu so unfortunately kukura kwatinoita isusu semageto youths vanhu vanenge vakatisurrounda vazhinji vacho advice dzavanenge vachitipa munoona dzinenge dzisiri dzechokwadi ndo it's very unfortunate but tofanira kuudzana chokwadi ipapo saka paona wakatomira paya unoona fanika attention uyu pekutoti madoors ari kutovhurika pane mambo ekutoti inini ndakatogara kwane ndichikutogara ndogona kutoona kuti kumbana wangu akutorasika kapo kumbana akutorasika so
it's very important semaghetto youth kuti kana ukangoita gap rinenge rangobuda soka utsvage a mentor, munhu anongokuudzawo zvinhu, especially someone who has been there, anenge ari kumberi kwako, wongonyatsombobvunza wotomunyengerera uchitongomutera uchingomti amukoma zvinhu zvinofamba sei, because most of the mistakes that we eventually make anenge ari mamistakes anoavoidika. And unoziva kuti pamwe pacho information ukangonoti kwire mbichana pane imwe stage anogona kuti zvine zvichigona kunge tichitengeserana kana masini, pane imwe stage yekuti chinhu chinenge chatokosha chinotovigwa nevanhu inenge itori information chaiyo yokuti munhu anenge achitoziva kuti iwe uri kunotenga chinhu chako kumusika uyo asi apa chinoita $3 asingakuudzi kuti apa ndeche$3 because anenge ada kutobhadharwa kuti akuudze kuti zvinhu ndezve$3. So nechingoti as ghetto youth kana tikangowana mukana wekuti taenda kumberi, let's try by all means to find mentorship. Munofana kupusa, kwete kupusa kuya kwataimbotaurwa handiko, but techida kupusa kwekuti unoenda unotsvagawo someone wanoti uyu you can listen to, wozviisa pasi pake akataura zvinoita sei woteerera. So ndoda kungotenda even vapana vangu vandoshanda navo vaiva zvangu vachikutaurira kuti mukuru ane hasha kazhinji kacho ndinotomboita hasha namanikiwa ndotozomuti hasha you know what pai sura ako but vanotonyasonditeerera, vanotoziva kuti ndiri mukoma wavo and zvatiri kutotaura hazvizvi zvekuti inini ndiende kumberi kana kuti chichi ndezvekutoti success yangu inini inotobudikira mushure mekunge 96 abva kugweru uko ari pane imwe level handiti over, because ndo hunhu chaiyo hwekuti if you are successful, if you can't point to 10-20 people that you also helped climb the ladder, hauna zvaunenge waita. Tinoda kutenda vapana vangu ivava kana tiri kubasa muchiona zvavakatoita izvizvi tinge tichitoteererana tichitorespektana. Obviously inini handiende kwavari ndichita kunge ndoziva, nendo ndichitoziva kuti when it comes to music 96 anenge atori murume mukuru, but iye ari murume mukuru kudaro vanongozvidzora vachingoteererawo. Even Rayma yeyo kubvira paakangouyo akabva angosvikotambirwa mufamily imomo zvekutoti inini ndaitoshaya kuti ndichatomuintroduca sei kune vamwe kudai, so vakabva vangomuaccepta vakutotaka kutomunecha, because tiri kutaura nezvesurrounding nyaya yekuti kwaunenge uchibva pamwe pacho unenge uchiudzwa kuti kana uri shasha unofanira kunwa zviya zvekuti vanhu vanokuona kuti ndiwe unayo mari, kana kuti unofanira kuti uine mabhebhi zviya zvekuti vanhu vanyatsoziva kuti zvishowa kuvachikonzera. So vapana inini ndichivatsanangurira ivo vanenge vakumuudza kuti Rema mukuru vakatiudza panapa kuti unoona pastage yatatova iyi zvasiyana manje paya pekuti ndisi taimbovhima izvinezvi takuita takutovhimwa, saka tisi takutoverengwa kunzi ndakarova nhingi ndikazorova nhingi togona kutondotaurwa kwagudo kuti iwe gudo uya ndakamirova uya kitsi uya wazviona. Saka vanenge vakutoziva kuti zvinhu zviya zvaita sei zvasiyana, because the family yakamuaccepta ikatanga kumudzidzisa. So ndoda kungotenda naizvozvo nekungo tiri kutokura tese. Musafunga kuti pai pandakamboposta kuna vamwe vanondifollowa ndichitoti Junior akaraisa baba vake kureva inini kuti Junior raised me. Zveshuwa he actually raised me, ndikada kuzozvitarisa, but zvimwe zvinhu zvekuti ndaiita ndikamuona ndohwanda ndozivana ndati chirega ndisiyane nacho chinhu ichi, because ndichahwanda kusvika kupi. So even vapana vangu ivava pane zvandotenge chitohwandawo vatoda kuti manje manikiwa akazoziva kuti ndo zvandiri izvi. So I want to thank them kungosedza neni ikoko. I just hope kuti tichangoramba tichidaro Mwari vachitikomborera, and project redu ratinaro izvinezvi rori remangwana iri anetsa mugara chazvakanakira pakati anenge anetsa discipline kumutiriko kuna stunt master naRoyal Mint. Stunt master ari mangwana ndinhasi saka nhasi chato chato masonza to nhasi vana vatanakirwa zveshuwa aiwa vatanakirwa. Yeah. So yeah, no, ndizvozvo. And then also to Mr. Attention ndongoti mbana wangu zvinhu zvazvakuvhurika. I hope zvatambotaura usati wauya zvekuti vanhu vese tingobatsirana kungochengeta talent iroro raMr. Attention iri. And shuwa pana vanhu vangu vese ndoda kungokuudzai success chaiyo kazhinji kacho kana yasvika patiri papa pekuti titoteererwa nevanhu tiri apa. It's not even about doing a lot. It's mostly about living some of the things that we're doing. Those zvinototipa growth. Haisiri yekuti ndoda kunodai ndekutoti ndoda kutosiya ichi nditosiya ichi. Paunosiya bad habits, good habits anowana pekuita sekungofila magaps iwayo. So
Even young Fantan, I'm very happy for you. You're doing well. Even Maskita, we na Abu Dhabi, say, and I liked how you also managed to push us that even Maskits. In the Tanga was enjoying Maskits. But then later, you know, so you're working, Todaro, we have spoken about you. Ndikutoona ose kuti you actually utopinda pa new corner. Amino kana wakazviona kuti wakutoita uchitonopinda pane kakona kari kutovhurika kanyuwani. Maonera ndezoramba wakadaro, you know, uchingochengetana nemukadzi zvauri kuita izvozvo. I know mukadzi wako hapo. Mirai. Mukadzi? Ndachi anorohwa nemukadzi, saka it's not like tingati ngabate mukadzi zvakanaka. Tikatotaura nemukadzi kuti iye abatwe zvakanaka. Mukuti kuneza Fantan, mukuti Fantan nemukadzi here, mukuti aiwa noti young Fantan, ndiri kumhanya ndira kukasika ndaona ngwani panguva diki. Aiwa, take your time Mati. Willow ndiye andachiti anorohwa nemukadzi. Izvozvo it's not a secret, everyone knows. Saka even iye akatozvitambira. Yeah, but I'm just happy. When I am Fantan, I'm very proud of Fantan. Fantan Akura, you know, as a musician, especially coming from Kugeto and Itiga, unotanga uchigadzira atinoti matracks. Watanga kugadzira anonzi mangoma. Unozosvika pachikamu chaunenge wakugadzira inonzi music. Yeah. Chikamu chasvikwa nayoung Fantan izvozvo. Iko chinoti akugadzira music. Ndakateerera EP rake. Ndakamachiwa mudara. Sound quality is perfect. My videos are up to standard. I'm so proud of this shit. Muende unoteerera Kupanda, guys. So yeah. In conclusion, Kapanda kakushamanya unaona wana wadiki wali warara unaona mashamira kaita kati wane ubere Mpana manje nema uzipepa mana 2 AM manje sonza rema angambo performance skata akadai mumi anopinda na 2 AM. So in conclusion, ndorangoti gentlemen, for us to know our future is very easy. It's not about going kwa Prophet Magaya kana kuenda kupi kunovhunza kuti future yedu yakamira sei. Future yedu togona kungoiziva the way yatinenge tapeka zuva redu 1. So kana utoziva kuti mangwana eMonday izvozvo, utoziva kuti Monday uchamuka wakarara, wozosvika na 4 wobva wazongofonera boys mbva maenda pachikona ka. Ngobva mangoti 2-3 makulayo na 8 warara futi. Iroro day 1 rako iro rinofanira kutokurakidza kuti zvinhu hazvichafe zvakachinja mulife. Zvauri kutoita izvozvo ndogume zvichatodzika. So each and every day we have to pick our day zvakanaka zvakadaro zvekuti ukamuka ukanyatsoona kuti nhasi what is it that I've done to push my career forward. Nechipi chandaita nhasi chinoendesa career yangu kumberi. Ukaona uchitochishaya chete uchingoti nhasi ndandiri kumakulayo. Wakutoziva future yako kuti yakaita sei yakadhakwa. Let's just try by all means because ezvino izvi tese titori munomu kutosvika panapa is actually an achievement kuzvitarisa tichitarisa kwatinobva. Hapana ari kumbonya, hapana anombokwanisa kuti nyepera pana vanhu vese vari panapa kuti hai inini ndandiri bo hatisi macheese boys. So let's try and, by all means to safeguard kamukana katinako ikako kuti tikwanise kuzonongedzerawo 6, 7, 8, 10 vatinosimudzawo. Let's work hard. And then comment section, thank you very much for the support. Tatandara panapa tanakidzwa nemacomments anga achivaraidza. Murambe makadaro mukomborerwe pane zveshe zvamuchaita. Advice yedu achitongopa vamwe panapa. Ndigona kunge ndakangotarisana naRayma but ndiye munhu wese. Mazvona ngatingoedzai nepatinogona and then tingokoshesa zvakakosha. Handiti musazorasiswa nevaye vanenge vachida kufungidzira kuti unzi uri kunakidzwa unofanira kunge uine bhutsu ye200 kana kuti zvakatogadzirwa nevanhu vaida kungoita mari nemi. Kunakidzwa kungotsvaga happiness from within your family nemafriends ako. Ukaona uchitoti iwe ndira kutenga chinhu ichi ndikunde nhingi, wakutoshandira nhingi. Handiti so stay safe. Mwari vakuitire zvakanaka. One love until tasangana zvakare. Ndapedza zvangu. Thank you so much nekuti komborera nerurepo wenyu. Mwari ngakuite zvakanaka. 96, thank you so much. Young Fantan,
Manicure, Rayma, Willow Entertainment, Mr. Attention, Benisi mwana pano. ane varombo